Nauye kutsvakwa kwaBhomshogeza anozikanwa panguva ino yekunzi aiwa is under hiding. Haasina kuzozikanwa kuti Bhomshogeza ari kupi, kunyange maadresses ake achara achiti mutungamiri wenyika yeZimbabwe anoziva kuti Bhomshogeza aripi. Tomboona vamwe vanoti Bhomshogeza ari kuSouth Africa, but panguva ino iyi tonzwa kuti efforts ekutsvaka Bhomshogeza onzi aiwa they've been renewed. Now panapa akuda kutsvakwa nevakomana veThe ZNS. Sandapinda mumasvika mudanyorwa panapa loripa subscribe like kuti on the bell kuti pinda panapa mukozo mudanyora chiti breaking news muposta Bhomshogeza mudanyora chiti as the search for comrade blessed Bombshell Runes Ugeza intensifies. The Zimbabwe National Army is on standby and they have in order to capture Geza. Last month, ZRP issued a statement highlighting Geza as a wanted person, and the search has since been extended to ZNA. Domashoko ari kuda panapa is an update ichibva pakozwa vachiti aiwa preparations ekutsvaka Geza they are now put in place, vachiti the Zimbabwe National Army ZNA iri on standby panguva ino yava ready kunomutsvaka Bhomshogeza. Mashoko ari kuda panguva ino yatiri kuona kuti even the same army yacho iyoyo iri kuonekwa kunzi kune madisputes akanyanya ariko kuthe military. Makaona kufaiwa kwakaitwa naAnselm Sanyatwe aiwa nemamwe reassignment akaitwa kuthe military. Tinyaso kuratidza kuti kune mamwe maarmy bosses asiti satisfied nezvimwe zviri kuitiwa, but at the same time we are seeing the regime nezviri kuda nyogwa pakozwa they are using the same army to go and find Bhomshogeza. Mashoko ari kubuda panguva ino yataona kuti SVP Constantino Chiwenga pamwe chete maallies apa kumilitary vanoramba vakanyarara paissue iri kuonekwa kunzi iri very controversial neissue yesuccession. People now they are waiting to see kuti what is going to happen next. Panapa tiri kuona kuti pamahandles eX people they are saying VP Chiwenga imi muri musoja act. Panguva ino tiri kuona kuti a farm meeting aiwa nemaallies emutungamiri wenyika yakaitiwa kuona vachioutweya the feasibility kuti tikafaya General Chiwenga zvinobuda here, but panguva ino there is no official statement or document yaissuwa aiwa nethe regime on Chiwenga's ouster. Tudze mafungiro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu dzemafungiro enyu, subscribe like, hit on the bell icon.